Zimbabwe. Makadi yenye muri Zimbabwe. Ni munopasa sana muri Zimbabwe zvakatanga sei kuti zvizosvika patiri nhasi. Tingangoti mazvatangira zvakaita mwana wekutanga mudiki paakasvika pazera re4 years. Takati takarara taiona usiku tikapepuka toona mwana achiita sekuti ari kusangana nemurume pabonde. Saka zvakatinetsa kuti tinzi kusoti chichitwitika pamwana. Saka pana mbuya vakabva kumusha vauya vachitora mwana vachienda naye kumashops, ndipo vakana mwana ari kundikana kufamba. Vakamubvumbura vachiti mwana afambise, ndipo akataura ndiri kurwadziwa. Vachiti uri kurwadziwa papi? Ndipo akabata mwana ndiri kurwadziwa. Apo vakanomucherechedza mwana ndokuona mwana akakanganiswa. Zvakazonopa kuti mudzimai wangu vanova mai vemwana vatore mwana vaende naye kuna amai vavo vachinovaradzawo semunhu mukuru. Mbuya vakati mwana akakanganiswa akarepwa. Saka takazama kuendesa nyaya kumapurisa chiti tibatsirwe kuti tione kuti mwana angabatsirike sei. Mapurisa akabvunzawo kuti panova munofungidzira ranga vakarepa mwana. Tikati kwete, hatina nawo tiri kufungidzira because chinja tati tiri kutomboziva kuti ndo zviri kuitika pamwana. Saka takazama kufamba nemwana kwakasiyana siyana, kukatombopomerwa mwana aifungidzirwa zvichida ndo vanganga varepa. Asi takazoendawo kune vakakwanisa nga vachitibatsira, ndobva ati ndoda kukuitirai zvokuti muzive munhu ashereketa pamwana. Saka takapuwa mvura yatakanoshandisa pamwana yainzi ageze mazuva anokwana matatu nekukusha mumba. Zvichinzi kana akanga ageza chinhu chetadza kushandisa mwana iye, asi munhu yacho achipopota mamaziva kuti ndiye muridzi wezvinhu. Sezvinewo hazvina kutora zvishiwa masondo matatu tashandisa mvura iyoyo. Mbuya vemwana vanova mai vemwana ndopavakauya vachipenga vachiti muda kuraisa mwana wangu mukomana. Muri kunzi muri kufamba mutaura kuti ndiye akarepa mwana wenyu. Saka sezvinei ndozivawo rabva rasvikawo tsaneyo vakanga vasipo vaigara kuchinoi. Tichivabvunza tikotsano nyaya iri kutaurika yakamira sei, vakaramba vakati kwete, kana mama vaichinge vaine nyaya dzavo ngavataure zvakanaka. Saka takazodzokera kumuridzi akanga achitishandira, akanga atipa mvura iyoyo, ndobva achiti ndada kuita mhiko dzangu dzokupedzisira. Asi mhiko dzaiti ndada kuita dzokupedzisira aiti vakatimirazve chinhu chavo, vari kubva vafa, vari kuparadzwa nechinhu chavo. Zvoreva kuti ini ndakatozoramba mushure mekunge mudzimai achinge ati ngavafe kana vachifa havo amai. Ndizvozvo nekuti inini vandibvira kare. Iwe mudzimai chakatokura achitirwa utsinye pavana vese pakuberekwa kwakatwa mhuri vati 7. Saka zvoreva kuti inini kuramba kwandakaita ndakangoramba chitatu daidi kuti sekuti mutiyambutse bedzi zvinhu zvifambe zvakanaka. Pakaitawo nyaya dzakanetsa vakanondimhan'arawo makosi vachiti ndanangwa uroi. Tikaenda kumakosi chihuchapupu ukashayika, tikaya kuzinata vakabatwa kunzi mune zvamakashereketa endai munobvisa pamwana mukwasha, vakaramba vatiza kuzinata kwacho. Saka vakazondiripisa mombe vachiti vakandinanga uroi njiva ndava pamombe iyaya. Tikati nyaya yaita yapera. Chamuna 2011 ndopakachiuya mai guru vanova wenhamba 2 bame mudzimai wangu vachitaura kuti mai vari kutaura kuti mwana wangu paachafa ndichada kuomeserai. Saka pandakati ndichifona kuna atezvara ndaudzisa kuti ko mai vava kutaura mashoko ewaya sei, isusu tichifungidzira takaripana takagadzirisa nyaya dzakanga dziripo zikapera. Ndopavakabva vakwira bhazi vakabva kwavanogara, ndokubva vauya. Ini ndatoenda kubasa ndisipo, ndopandakangowana pamba mhuri yatakurwa yaenda. Sezvinewo ndakasvika pamba ndikaona gedhi rakanga rakavharwa, ndandine mota datora ndipinde ndikuona gedhi riri kuramba kuvhurika. Pondochiridzira bhero lendirodi vari kubuda kuti hamungangopinda henyu asi dzangodzimba propati nemhuri zvese zvaita sei zvatakurwa zvaenda. Saka vachinoenda namai amwana ndopakasvika vachiswaendesa kuSouth Africa kuCape Town, vana ndobva vasara vaina mbuya. Hapana kupera mazuva indopandakachidzikawo ikoko ndinocherechedza kuti mhuri yakasvika here, zvichida mangwana anozondipa mhosva yekuti mwana wedu ari kupi. Saka ndasvika ikoko ndakatobva ndatopfuurira nanditori negrosari ndakavasiyira, ndikapfuurira kunosvika kumusha kwanamai kunova kuhurungwe kupasi. Ndichidzoka pasina mazuva ndadzoka ikoko ndopandakati ndava kuno kuHarare 3 days dzakwana, ndiri kunzwa ndafonerwa nzi chiuya kuno karoi mwana atanga kurwara ari serious atori pamubhedha. Ndikati ko mai vemwana variko here, sinzi ndasingazivi mai vemwana vaendeswa South Africa, ndaingovigiridzwa namba dzavo ndichidzitraya dzemuno muZimbabwe hadzichaiti, vachingonyepati vari karibha vari karibha. Zvikanzi vari karibha vari kuya maimanji, svikai vari karibha vanenge vachisvika maimanji. Saka ndakaita mazuva anokwana kuita mana. Saka ndadzokera semunhu ndandaenda distance yese nemota, ndandisina mari, ndadira fiwo ndatenga chikafu chandanovasira. Pandinombotsvaga mari vakanga vachiisa pressure zvino vakuronga nemukuru wepachipatara ikoko karoi kuti mukwasha achingosvika ngaasungiswe nekuti haasi kuda kuatenda urwere hwemwana wake 1+ haachengete vana. Zvese zvokuti ndabva ikoko nechikafu havakazvitaure. Saka pandakatozosvika ikoko
ndakasvika kuchipatara muwadhi mamwine mwana ari padrip iye vanga vari panze tichiona nesi anga aripo kuti titauri naye akutipindura rapo haachatauri nesi zvakanaka saka ndobva ndazendaona umwe pachipatara ipapo tichinotaura navo ndataura navo ndopakatinyorera tsamba yekuti no endai munopa nesi ari kuwadhi kune mwana bhozi mune kodzero kuti kana mwana wenyu asiri kurapika mumutore muende naye kwamunoda kuenda naye saka ndichizodzoka kuna nesi iyo tichimba tsamba ndopa akazoti atenda achititambira nesi ndopo tibvunza kuti kwemimi sei musiri kuchengeta mwana uye sei musina kuuya panguva yamakafonerwa izvi matomirwa nemukuru wechipatara nyanyi inofanira tiende kumapurisa ndati nyaya nenda kumapurisa ndei zvikanzi kuti makundikana kuuya paurwere hwemwana pamazuva makafonerwa ndikati kwete ini ndakabva kuno kusvondo ndakapera rineri ofuchi ndakauya nemota ndikadira 1.5 tengu kusvika kupaskuru ngechikafu chandakaya ndakavazadzira mota yakaremerwa yakazara bhuti remumota mari yacho ndandaiwana kupinda ndaishanda nemazuva api 4 days dzandabva kuno mwana achizosara achitanga kurwara zvikanzi saka imi mutakati makabva kuno kusvondo rapera uno kwengwani muri kunzi imi mutori nepirimanzi musati mamboona vana ndikati kwete vanonyepa ivo vakanga vari panzira achizongopinda muchipatara muyamene ndopakachitanga kuchipopoterwa nanesi akubvunzwa kwemimi ichokwadi zvichitaura nemukwashanyi zvikanzi ichokwadi zvesho akabva kuno kulast week akauya nemagrosari iyo zvavataura ndezvichokwadi kwengwani machitaura zvakati muchitedza zvinhu zvekuita sei zvekunyepa panapa mukati timugadzirirwa tsamba nemukuru wechipatara kuti mukwashasunge munozama kuita sei saka ndopandakatozitanga kunzwa nesi akuchitaura iye achiti no saka imi mama ndaatona kuti ndimune problem chikonzero even mwana wenyu chaichaiye munotaura naye usiku kuratidza kuti haasi muno muzimbabwe ari kunze kwenyika ine asingatomboziva kuti mukadzi ari kupi asi mukwashanyi akakufonera tonzwa muchinyepera mukwashanyi muno muwadhi kuti ano mudzimai wako ari kariba anenge asvika mai manje asi takakubvunza kuti kwosei muri kunyepera mukwashanyi mukati pane nyaya iri kuitika uye ko mwana wenyu muri kumuvanzirei zvaari kunze musingamudzi kuti mwana ari kurwara zvisisira maingoti mwana ari nanhaka yemalaria mai manje akutoita sei akutopora zvikanzi vakataura kuti no ndikuitira kuti mwana wangu kwaari kure vanhu vanenge vari kure havadi kuvhiringidzwa anozitadza kushanda zvakanaka saka inini zvadaro ndopatakachizonzi nanesi ano kana zvakadaroka saka ini ndaakuita sei ndaakuchita kuti ndikupei mwana muchitora mwana muchibuda naye ndopandakanotora vana kuna ambuya vakatenga vada kutorambira navo vachiti hazvito ndikupei mwana pasina witness ndikati kwete vana vangu ndipei ndopandakatora vana ndatora vana kureva kuti vana ivavo ndiri kupembera navo kubva ipapo uyu mudiki wacho handiinaye manje dambudziko rainayewo kuzorwara wacho pandakazona nomutora akatanga kurwara achiita semalaria but malaria ye ichibva yazopedzisira kwakutanga kurwara kwekurasika njere nanhasi kubva 2012 zvekuti mwana akapedzisira kuenda kuchikoro ari pacresh level up to now tapembera mhuri yezimbabwe tichizama kuti mwana abatsirike kwakawanda tafamba but hakuna chiri kubuda imari yega yega iri kungoparadzika kusvika pakutengesa nemota hakuna kana chabatsirika kusvika nhasi asi nyaya inondirwadza mhuri yezimbabwe ndekuti kuzhinji kwacho kwatinofamba kana wakaenda kumakuno ukanobatsirwa ivo kwavanenge vari muchingodzoka kuti mutange kushandisira mwana zvamapiwa ivo vanokwira bhasi kubva kwavanogara vanenge vatouya kuti atizoita sekuti pamwe vanenge vaitoyazoparadza zvacho zvataita sei zvatapiwa kuzhinji kwacho ichingofamba nemwenzi vazi muroyi ari kuroya mwana wenyu muroyi mukuru saka kuti tinyatsoona kune vacho vari kunzi vanobatsira vazhinji vamwe vanchova nemazita muno muzimbabwe taenda hakuna mari ichiri kufamba imari chete inenge ichingoita sei ichingorohwa kunzwa mwana ari kutaura chirungu stereki ya nyaya iripo ndeyekuti paakanga achiri kucreshi mwana akanga aine njere dzakapinza saka kureva kuti akatanga kutochitaura chirungu icho achiri mudiki achitaura chirungu ichocho ari mudiki ndopakava nenyaya hombe yekuti mwana wenyu ane njere dzakaita sei vanhu vakawanda vaingomuadmaya mwana aya njere dzake zoratidza dziri bright isi tichitaura sabereka kuti mwana tichatomushingira anotoenda kuUZ saka izvozvo ndozvaanonzi akaroyerwa bhosi kana kwese kumuko anenge achibatsirwa mhepo inotomanifesta kana even ikataura pane mwe munhu ichitaura kuti no mwana yacho akatomuvhiringidzira nyaya yenjere dziri pari nechipo chiri pari bhosi ane chipo chikuru chetu tikamuregedza anosvika kumaoverseas kumira yemakungwa saka takabata tarenda rake ndo ratinoda kuzama kudestroya saka anoita zvaanoita izvizvi anozogadzikana zvadini kunyanyanya andozogadzikana papera nguva chikonzero nyaya yakahombe ndeyekuti kukasvika pakawanda vanhu pakazara vanhu ndopanoitange mweya wanyanduka zvokuti ukatosvika pane mwe munhu anobatsira vamwe achandombobvunza pamwe tiri kuvaedza vachiti mwana ari kurwara here kana ata sei asi akazotanga kuchinetsa munhu ndopaanozonyatsona ati zveshuva mwana ari kurwara saka anotora nguva achinetsa pazvinenge zvazodawo kumira svega sesemira sei kugwinana kwenyu munogwinana zvaita sei matangurazvo ndobaba mama mukana ndeze alright mhuri yezimbabwe chandinongoda kungochema kwamuri rubatsiro chete kugwinana kuripo pakati pemhuri yedu ndikunganidziye taura zvenyu
mhuri yezimbabwe kutsanangura kwandingadai ndichinoita inyaya yekuti kugwinana kuripo kwakatanga pakarwara mwana inini ndichidzoka South Africa ndatovanzirowo namai vangu kunzi mwana haasi kurwara, asi pandakazoya kunoku ndo pakatanga kugwina, nokuti mhepo yacho yakava nekugwina kwakanyanya, nokuti akabatwa kana shaya dzake akaita 3 weeks mwana asingatauri. Saka inini pandakazouya ndichibva kuSouth Africa aendeswa kuzasi uko kune madzibaba venguo tsvuku. Aenda nababa vacho. Paakaendeswa kune madzibaba venguo tsvuku, madzibaba venguo tsvuku vachingoona mwana ivo vakabva vatanga kurwara, vakabva vatorwa nezvinhu zvanga zviri pamwana. Ivo vacho vakatotanga kutorwara vachitosasika kumoto. Vakandisi mimi madzimai motenda nemwana wenyu pakrawa muri mega, nokuti inini ndiri kutorwara handikwanise. Ndikazopora ndo pandizazotanga munamatira ndomutsembera shamhu dzangu 6 ndorohwa mhepo yoyo zvikayaenda. Mhepo inorohwa neshamhu? Ndozvaungatova nesindivenguo tsvuku. Asi inini pandakana naye pakrawa handina svikonamata, ndakangochema misodzi ndikati Mwari, ndoti kutambura ndiri mudiki, ndoti zvendiroorwe ndiri mudiki, pamwe ndingadai ndapidza nhamo iyi, zvendateverwa zvenhamo yevana yokurwara kwevana. Kuchema kwandaingoda ndichingodonhedza misodzi, mwana wangu ndo muzuva raakataura, asi anga achinzi ane 3 weeks asingataura. Saka kubva ipapo mwana wangu paakatanga kutaura ndo pandakafonera baba wacho ndikati tibvisei kuno, ndo pakatanga kugwina zvokuti tikagumana so panotogwina kutange magetsi, zvinoita magetsi zvekuti ndo zvinoitika, zvototi nhasi titanga achiswera achingondigwina, zvototi mukwanise kumubata aiwa zvinoita zvokuuya, zvinoita zvokuuya kuti zvokugwina zvacho imimi muri 2 munogwinana zvaita sei? Zvinoita zvokuuya futi inini nemurume wangu zvinoita zvokutogwina. Ndaimbovaudza mafirst days ndichiti muri kumboziva here kuti mwana uyu anogwina, kana inini nemukuru wacho tinogwinana futi, tikanzi muri kutamba munozogwinana chirudzi musina kutsika pamagezi. Asi zvinofunga ruoko rwaMwari, last week ndakabva tagwinana ini murume nemukadzi kuti saka ndakambenge ndavaudza ndatogwinwa neflow, ndakati muziva kuti flow inombotogwina, tikanzi aiyo ungagwinwa neflow. Asi patakazogumana bva patorira kuti tatatatata ndopakati kuchichikitika, ndakati andaikuudza kuti mumba muri kugwina, kana izvino ukabata flow ine zvinoita zvokuuya hazviitike pese pese, asi zvinoita kuuya takavarairwa zvezvi. Saka vana mama mushure maunge maita sesizvi, mama makambovaudza here kuti kurwara kwemwana uyu kwakatenga naye chii chakaitika, makambovafonza? It's like mama nyaya yakatoitika ndekuti ivo vaitonongedza vachiti iwewe ndiwo uri kurwarisa mwana wako. Because nyaya yakaitika mwana akatanga kurwariswa ndichangotanga kutenga mota yacho iyoyo. Saka ainzi mari yekutenga mota aiwana kupi, ndiye akaromba ari kurwarisa mwana wake. Saka nanhasi ndo mashoko avanongotaurira even vazhinji yokama. Asi makazombokwanisa kugara nawo here pasikana mama akutya zvinosambotaurika pakutanga kuti mwana uyu akafa, mukwanisa vacho vanozokuita naye damumesera. Right, it's like nyaya yakaitika ndekuti chakapati tisataure tese mziva kuti musi wacho vandatomutora mwana vakatenga vachitoramba, takatora mwana zvisiri zvekuwirirana, ndakatora mwana zvenharo vachiramba kuti mwana handikupe. Saka ndakatozotora mwana zvokumanikidza zvenharo vachiti ndingasirwa vana namai vake. Saka ndakavatorera vana zvenharo ndikati vana vangu ndiri kutora handina kana wandiri kusiya. Zvorevera kuti kubva ipapo vakabva vataura mashoko, ndina sekuru vangu hanzvadzi yamai vangu akati sekuru, kubva nhasi handichada kuti mwana wangu wandakabereka nowamudzimai wangu agarisane nekuda kwemuzukuru wenyu imimi, nekuti ndini ndakabereka. Ndikatobva kuti kwemimi munodaro ingwani tine muchato 37 amakatendera tichati muchoti imimi chechedu ndo zvainotaura, hatikupe mwana usina kuita se musina kuitata okuti ndini wacho amaitobereka ndidarora zvakanaka mumusha menyu ndatikawa wese zvikanzi kwete muchato yo ndini ndakakutenderai zveshuwa asi ndini futi ndakuita se ndini ndakuputsa. Saka vakataura vakati inini newe hatichaonani uye nemwana wedu hatichadi kuti ita se mugare mese sekutaura kwavakanga vaita mudzimai. Saka hatina kwanisa kuti tizowana mumwe mukana wekutaura navo. Zvoreva kuti nhasi isusu kubatana kwatiri kuita chisungo chatakatizongoita tega nini nemudzimai, kuti onaka pese patiri kutorwa tichiseparata ndo pari kutambudzwa vana vedu handiti. Saka tinosvika mukuru wacho izvozvo ari kupi? Mukuru asara kumba achiri kurwara. Zvinoita zvokuuya. Anorwarawo sei?
izvozvo zvepabonde izvozvo ndozvaakangwata kwaari mudiki. Ndonanhasi ndodambudziko Ndodambudziko rayo. Isati ane makore mangani? Ane 16. 14 years zvichingodaro. Uyu wauya achiitawo zvake akadai. Uyu wauya problem yacho yaakuitanga nokuti bva paakatanga kuita dambudziko rori rokurwara pfungwa. Ndakazomuona achiisa ruoko rwake nhengo yake. Saka pandakaona achitokonya kunhengo yake uko ndopandakati rega nditarise mwana ndione kwaita kaburi kakamboita futi mukuru wacho. Saka mukuru wacho pakutanga ndopandakaona kuti akazvivhura nemaoko nekuda kwemhepo yanga yakamupfeka. Uyu one mhepo futi yanga vaamuzvivhura futi nechigumwe. Regai timbotora vateereri vairi vatatu. Radio code. Mainzwa nyaya iri panapa muri yeZimbabwe. Vana vese vari kungoita zvinhu zvisingaitiki. Vana mai vari kungogwinhana. Mai vakabata vana vanogwinwa. Baba vakabata mai vanogwinwa. Uyu mwana anoita zvaanoita achiziisa ruoko kunhengo yake. Zororo racho tinobva tarishaya. 779-134 04 radio code. National FM. National FM, hello. Hello, National FM. National FM, hello. Hello, National FM. National FM. National FM, hello. 779-134. Anza mai vakabeja kuti augari nemwana wangu iwewe. Hello, National FM. National FM, hello. Hello, National FM. Muchandiregerera muri yeZimbabwe. Nhare dzakona chese chavanoronga mama vanenge vatochiziva. Anobadisha mai vasadara kumana shuwa ungabva wadaro shuwa anza ambuya vakaoma. Dai Mwari vapindura musashungurudze vana ambuya shungurudzai vaviri vamuri kuda kuti varambane kwete vana. Tukaona vana vodaro shuwa zvakaoma kuita vanhu vakuru shuwa. Anzi vana iva vari kutorora. Anzi vanenge vachitopindwa navo pabonde vabereki makatarisa asi musingaona ari kuzviita. Anzi vana vakaroiwa nambuya vavo vakaromba mbuya ivavo. Anobva National FM. National FM, hello. Hello, National FM. Anza mwana ari kutamburirwa kumana vanhu musadaro musaroya asina mhaka. Anza ambuya havasi kuda kuti mwana wavo aite musha zvinopera sekutaura kwamaita kuti akaramba kuroi. Dai akagashira uroi hwamai vake zvinomurerukira. Hanzi Zimbabwe yatora mukombe wekuroya shuwa. Anobva National FM. Tete zvakaoma shuwa ngawaiye kuno kuchamangura kukaroi. Anza nyika yaoma yakungoda ana baba Mateo vabatsire mhuri. Anzi Mwari achavakundisa kuda arwadziwa nevana. Chokwadi mwana ane 4 years achiita bondega. Asinyora azvijairika. Anzi kuguma nehutsinya. Anobva National FM. National FM, hello. Hello. Mapinda mchirongwa nje tinoswera sei? Hello.
National FM. National FM, hello. Halo. Maswera sei? Maswera sei. Mapinda mchirongwa. Gogwa vane utsinye ndo ari kukanganisa vana. Zvinotobatsira sei mhuri iyoyi? Hello. Mai wangu kubva ndiri mudiki wanga wasingandide takabeka katiri 7 ndine ndaingorohwa pane vamwe vana pese patinenge tangotadza ndini ndaingorohwa saka pandakatoti ndirorwewo ndine 19 years ndo ndakachata ndine 19 years ndichitonzi baby mother nenyaya yekutiza kusiswa namai vangu asi vadarozve vakundisunguridzira vana nyange pavaenda kun'anga vainditakura inini vachienda neni kun'anga asi pavaisvika kun'anga ikoko vasvika vonzi iwo vafambirei panapa regerera mwana wako uyo agare imba asi vakandibhejera pan'anga mbiri dzandakafamba nawo ndofunga n'anga idzi vaida kudzikonvheta kuti vadzitenge kuti vandikwashikire uroyi handiri asi zvakakoneka nekuti iwo vaibheja akati handisi ndakamboregera ende soro raharigari dambudziko bitsavainyanyoti vakakusungirira chacho chii izvozvo ndo chandaiti kwese kwandaifamba zvinzi wakaramba kutambira uroyi vamwe vana vese vandiroya navo saka iwo ndiwakaramba saka inini ndakaramba zvizi iwe une zviri pauri hazvidi zvokuroya asi abva uzive kuti chii apa handizive kuti chii vamwe vaita nzi mudzimu wawinawo haudi kuroya saka ivo ndo zvavasiri kuda vada kuti inini nditese ndiroyewo kufanana nevamwe vana saka vaibheja kuti hanzi imba iyo hauigara nditarisa ziri kuita mwana izvi anofamba anorara here uzve mwana uyo anorara akatiri kuti masikati kubva kuseni richingobuda anenge achingomhanya sezvaari kuita sezvaanongoita achingofamba achibata anotobata kunge mwana ane ngore iye aine 10 years haazorori pasi achiita sei kuzorora kwake kurara anorara zvake ega kana arara hapepuki akarara hapepuki anotopepuka achida kunozvibatsira but haazozvikanganisi ndibaba ndoba ndongotenda mwari baba zvimwe zvaanoita mwana zviri kunyanyoti shamisa tete kuda ukaenda naye mumatare evanhu vanenge vachibatsira kana panga pamaseo pakirawa ndorangarira ndaenda naye kune rimwe sowe akatonetera tsina mukirawa macho chaimo chaimo vanhu akatsinzinya achinamata kana akapinda munga mumatare mechivanhu chaimo chaimo anogodebudza kubata zvese kana mishonga izvo tinotoona kuti imwe nguva simba racho rinenge richitochalenja even nzvimbo yacho yamunenge muri hakuna kunhu kwaunoenda naye kwokuti anogona kunzi adzikamiswa nekuda kwemunhu wemwe kana nemunhu ari kuzvita anobatsira anenge achitova pawa vanhu vese vanenge vari panzvimbo ipapo ndozvaari zvokuti pane imwe nguva yati kumapendacostals vanhu vanenge vaida kuti achinamatirwa akada kuti vamubate makawanda kana kuti mutori vanhu vakuru kana vanosvika mateni motosvika pakutorwadzwa mapendekete achikukikiridzai but ari wani sezvaari nesara rake irori sezvaari kuita izvozvo saka munotozozoka asati arara mese amungasi kurara asati arara hapana chakanaka kuzorora kwake hunge arara akasvika pandiri ndofunga vane zvimwe zvavari kuda kwauri kuzoona mukwasha kutenderwa kunzi achati ana atesora vanenge vagutsikana nyaya yacho noshanduka ivo kwavari baba munhu wekuti kana amai vakatongobva kwavabva vakasvika pamba achititanesana nanhingi handi yetinomurwisa havana nguva yekuswero mubvunza kuti munhu wacho vatadzira nei vava kutongoenda kunoita se kutonorwisa saka kuti ati panyaya dzedu dzese vanenge vachitongoona sekuti zviri kutaurwa nemudzimai ndo zviri right hapana chimwe chiva chavo hapana chavanogamuchira kana kunzwisisa kare nemudepartment remudzimu rechivanhu vaitomborapa saka kunhu kwavaigara kunonzi vakavhiringidzwa vakatakwawo nemachawa akanga ari munharaunda yavaigara kwanguri kumaini saka vakarwara zvekuda kusvika pakufa ndobva vazouya zotorwa nemwe n'anga ikaitwa mukurumbira makore iyaya vakaenda naye kuchipinge mudzimai wangu ndofunga nga vachitotori mazere kumapuraimary saka vaenda kuchipinge ndokwanonzi vakanoita 6 months variko ikoko ndoko vakazonodzoka vabikwa zvoreva kuti pavakadzoka mudzimu unonzi wakanga usachauya asi pavakwaya wakachioneka kuti handichakwanisa kugara panapa pane tsvina because vakanobatwa nehomwe yangu neni hatichaita se hatichawirirana zvoreva kuti nyangwe ri mumhuri mavo mavanoberekwa hama dzavo dzese hadzichadi kuvaita sei kuvaona kwavakaroorwa chaiko murume wavo atomutorwa kwama ndofunga dzatova more than 15 to 20 years murume asingabatani nama hama dzakatoramba provided uchiri nemudzimai wako hatidi kukuita sei hatidi
kukuona. Saka vakudzokoita provided uchine mwana wangu hatidi kukuona. I'm still remember achonzi vakarohwa parufu rwefestival nemba mapo yakanga yafa naamai vacho nevamwe madzisi nevaning'ina. Kuchonzi kwatafamba tabata kuti ndiwaita se ndiwauraya ende vachitobheja vanonge vachitopika kuti handidzore tsimbwa handidzwe tsitsi mese munotopera vachitaura kuti ndikunewe kuhama kwavo ikoko. Saka vanenge vanonzi vane zvingave zvikwambweri kana zvidomame kunana gokwe kuonana chipinga kuti zvavakanyatsobatiswa zvaizvo asi n'anga dzacho ndonzwisa kuti kwanoromba kwacho kuhombe chete kuda because tafamba isusu acho ndoruka pandakaya ndakambokutsolondedzerai kuti taibva kugomo kumondoro upenyu hwedu hwahwo kungorara makomo nekusora makomo nekuti tinonamata but still hapana chaunona chinotsukunyuka hazvisi kuita anenge achingofamba zvake hakuna achitaura chirungu chake icho achitaura chirungu kaenda kunana man of god avo ndorangari ndatozomboseka ngumwe mwisi kwamakaendawo man of god vatozoti vatiraya zvaramba vachimunamatira more than 5 times vapesora vati chiendai munobatisa mwana mota yangu tikatoona kuti apo munhu apererwa yeah it's like panouya vanenge vachiuya vachiita sekusevashanya vachiuya vachida kuti vashanya kuuya kuzoona mhuri but semunhu anenge ane zvinhu zvakati siona sezvinoitwa hazvo panzvimbo yakavanzika asi totongoziva kuti pane zvavauya nazvo because zvese zvamamina zvehapanana chinozombosara chifamba mwana anotoita wese ende mwana wacho pane pamba anogona kutokutsanangurirai vachibva kudaro toti kwese kwamuri kuenda nezvamuita mukutamisachi mutamisa nguva yeye achitotaura daro kana ari maanointi mweya anobva atora zvese anotokadhudhidzira kabhodhiro kese kaanointi mweya otonwa otoposera kwakadaroko kuti vanhu henyu hapana zvavanondiita vaita vadiki. Mai vangu tavachokwadi mhuri yeZimbabwe mai vangu vanoda zvinhu mai vangu pavakaripo nemurume wangu iyoyo mombe kuti tigadzirise nyaya chepere vanoramba vachitongoda mari after mari munhu angoda zvinhu ndofunga vakangoda kungoti vanhu vavo tungoitawo kuti nhasi ndava nemurume uyu ndasiyana naye ndauya nemunhu nouyu ndasiyana naye ndichimukuya nemapabheki ndozvavanenge vachida zvekuroorwa izvi zvitoti inini kubvira vachindiitira utsinye kubva ndiri mudikika kutoroorwa kwandakatoita ikokoko vakatorwadziwa nazvo kutorwadzirwa nemwana wako wakabereka kuti arorerwei noti vanga vasinga havatomboda kana kuzvinzwa hanzi zvamakandinanga uroipa makandinanga ipapo zvakakwana ko zvatakakuripai mainge zvakapera wani havana kutsikana nazvo. Mashoko mairi matatu andoda kusira muri yeZimbabwe ndengoti vanhu vaMwari tinokumbira rubatsiro tazama kupembera nemwana izvezvi mari hapasisina kwese kwaunenge uchienda kwacho kuzhinji kwacho kunenge uchidiwa mari saka ndiringokumbirawo kuti kuna vanokwanisa kubatsira nyangori neminamato zvayo tingokumbira zhinji reZimbabwe rubatsiro kuti mwana aite zvakanaka aende kuchikoro. Mama mashoko mairi matatu amungada kusirawo muri yeZimbabwe muri yeZimbabwe ndinongokumbirawo rubatsiro panyaya yevana vangu vari vaviri uye imba yangu chaiyo zvamangoda kungochemera ndechekuti kana tikawana munhu anotibatsira ndoda kuvanyadzisa nokuti ndimai vangu vangu vasingadi kuti ndiroorwe kubva ndiri mudiki vachitambudzika asi kuti ndinochemera kuti imba yangu iyoyo yavada kuti iputsike ndoda kuti ivakike nevana vangu zvavari kuita zvipera. ndikusununguka henyu kwapa 0773 183 718 0773 183 718 0773 183 718